Mangwanani akanaka tinokugamuchirai zvekare kune chimwe chirongwa chatinokupakulirai masecrets nemaconfessions. Chekutanga ndinoda kungokumbira ruregerero nenhau yekuti nezuro vedare makakomplaina muchiti mukoma vaya vakatumira voice note vaitaura vachimboita sekunge vasiri kuziva zvavari kuda kutaura, asi pandakataura navo over a WhatsApp call zveshuwa mukoma ava vari kurwadziwa, vaita kutaura vachiita kugomera. Even voice note vakati ndaisa voice note iri but ndiri kutoita zvekumanikidzira kutaura, ndiri kurwadziwa, muviri wangu wose uri kurwadziwa. Zvekare mukoma ava panzvimbo yavagere inzvimbo yekuti vakatongonzwirwawo tsitsi nalandlord wavo, saka vari kungogara ipapo vatova nenguva vasingakwanisi kubhadhara rent kana kuita sei. Saka situation yavari yakaoma zvisingaiti. I was supposed to type up a confession yavo because most of the confessions andinozoverenga ndinenge ndaita ekutaipa from my voice notes, but unfortunately nekuda kwema-technical difficulties andina kukwanisa kuzogara pasi ndobva ndaita type up. Saka ndoda kungokumbira ruregerero ipapo. Zvisinei regai tibva tapinda muma-confessions edu emuzuva ranhasi. Hanzi, hello mukoma Nashi, please post for me makaviga chitupa changu. Mukoma, inini ndine secret yangu yandiinayo. Nyaya yangu yakamira sekudai. Ndakati ndapedza form 4 yangu ndakadzidza muGlenora ndikabva ndatanga kuita zvechiwindi. Saka ndiri windi kudaro ndakazotanga kuwirirana nevakomana vaiita zvekubira vanhu paflyover uchangopinda muHarare CBD kana uchibva kumasides ekuwaterfalls nekuGlenora. Inini nevakomana ava takashanda basa iri kwenguva refu tichienda sometimes kumabendi kana kumaclubs kunosecha vanhu. Saka mukuita umbavha uhu taiva nen'anga yedu yaitisimbisa kuti tikwanise kunyumwa panenge paine mari zvose nekuti tisabatwa nemapurisa. Takashanda zvakanaka kwemakore tichiita zvechimbavha izvi, asi dambudziko riripo nderekuti inini nevakomana ava takazombosungwa mushure mekunge tabira vamwe varimi mari yavainge vatengesa fodya dzavo paboka auction floors. Saka mukugovana mari iya takabva tatanga kupopotedzana nekunetsana. Apa mishonga iya ndofungidzira kuti ndipo payakabva yapanduka, nekuti tainge takanzi tisafa takaita basa redu takatsamwidzana oro kuzokakavadzana mukati. Takati tapedza kugovana mari iya tose takabva tasungwa within 24 hours. Mukoma Nashi, chazondiunzawo pano ndichekuti ndatambudzwa nezvinhu izvi zvandakapiwa munguva yandainge ndichiri mbavha. Ndichitaura kudai ndaparara kunzvimbo yangu kwakavanzika, nekuti mushonga uyu pawakapanduka ndakabva ndatanga kurota ndichichatiswa kuhope. Ndainge ndichichata neumwe mukadzi wechirungu. Saka mukadzi uyu anondishanyira usiku woga woga wakasikwa naMwari. Anopinda mumba mandinovata obva aita zvose zvinoitwa nemunhukadzi, obva abuda oenda hake. Zvinhu izvi zvakambotanga zvichandinakidza, asi mukoma Nashi, kwakavanzika kwangu kwamenyeka hakuchatotarisiki. Ndauyawo pano kuzotsvaka rubatsiro nekuti sometimes kunhengo kwangu kunoita kubuda zvimwe zvinenge zvakaita kunge zvinyama, zvakaita kunge karuva, so hakuna mhando yesiki yandisina kurapwa, but chiri kuchinja hapana. Mwana chaiye ndakangoita mumwe chete, ndakaita zvekumitisa ndichiri form 4. Kubvawo ipapo handina kuzokwanisa kuita mwana zvekare. Mukadzi uyu murungu paanouya anotopinda mumba, dzimwe nguva anokwanisa kutopinda achiyamwisa kamwana kacheche. Ndiri kuhope ikoko ndinobvunza kuti ko vana ava unovawana kupi? Iye anoti vana vedu. Saka ndatova stressed kuti zvimwe kuda ndava kutoita ma-spiritual babies. Please help me. Zvimwe zvacho zvinoitika zvakawandisa. Zvekare ndiri kutsvakawo umwe wangu wandisingakwanise kudoma nefull name rake, but kubasa kwedu taimuti Gibson Toro. Kana akazosanganawo nemessage iyi ndaikumbirawo kuti akwanise kukubatai nekuti ndatambudzika, pane zvimwe zvandinoda kumubvunza. Ndiyo yanga iri confession yakatumirwa namukoma vedu ava. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera.
Hanzi elo mukomanashi, please hide me. Mwana wa boss wangu akatsva nemvura inopisa. Ndiri musikana ane makore 25. Ndinoshandawo kumasuburbs arimo muHarare. Maboss angu anorakidza kuti vanhu vane mari dzavo. Vane mwana 1 ane 2 years. Mwana uyu haasati ava kukambaira kana kufamba. Kutaura kwake anongoita mamwe masounds asinganzwisisiki. Kuti akwanise kumira hunge atoita zvekubatirira. Mwana uyu haanetsi, anozvidyira ega, kutamba ega achizvirezva. Pamba apa even mukadzi wacho haanetsi, asi murume wacho ane kakutyisa kaanoita, haajairiki. Anoti kana ava kubva kubasa anofona obva ati chikafu ngachiiswe mudining. Pandinozongopedza kuisa chikafu ndinobva ndangoenda kunorara vasati vasvika, nekuti havadi kuti vasvike ndirimo mumba. Vanoti unofanira kuchaisa ndisati ndasvika mumba. In short, baba ava vakarema. Ndichatanga kusvika ndaimuka na4 nekuti imba yacho yakakura. Ndakabva ndanzi unomuka kuma 5:30 kwete kuma 4. Ndakangoti it's okay, ndinongoitawo zvavanenge vataura. Then rimwe zuva ndakati ndapedza basa rangu rose ndokubva ndaisa mvura yekugeza. Mwana ndainge ndamusiya kubedroom kwandairara naye ari pamubhedha. Ndikabva ndatodira mvura ndokunotora mwana. Ndikabva ndawana mwana uya asimo. Pasina kana chinguva ndakatanga kunzwa mwana uya achichema ari mubathroom. Ndakamhanya ndokuwana mwana atsva. Mvura iya ndainge ndisati ndaituvidza. Mwana uyu ndakamutora ndokubva ndamuisa mumvura inotonhora ndikazisa zvimajarini paainge atsva. Hana yangu yaita kurova. Ndakatora foni ndokufonera madam, vakabva vati vari kuuya. Apa mwana aingochema asingakwanisi kunyaradzika. Takazoenda hedu kuchipatara, mwana akanorapwa nekuiswa bandage ndokubva tadzoka hedu kumba. Ndakakumbira sorry nezvose zvainge zvaitika, but ndakashamisika kuti mukadzi wacho haana kana kumboita any action, even though akarakidza kuti ainge asina kufara nazvo. Ivo vakangoti zvinhu izvi zvinowanikwa. But mubvunzo wangu ndewekuti ko mwana uyu asingakwanisi kukambaira, asingakwanisi kana kufamba, mwana wekuti anongogara ari zii, ko akazopinda seiko mubathroom, akakwira seiko tab? Mubvunzo uyu unondinetsa. Takazoenda nemwana uya akanochinjwa bandage after 3 days. Takazoti tagara, mwana uya akazongomuka achipisa muviri ndokubva aadmitwa kuclinic zvikanzi condition yake iri serious. Tichazama kuona kuti chingava chiri chii chaizvo. Pasina kana 2 hours mwana uya ainge atoshaika. Ndakarwadziwa zvakanyanya nekutya kuti zvimwe kuda ndini ndainge ndauraya mwana uyu nemvura. Ndakamboita sekunge munhu ava kupenga so, asi madam vakazoti usafunge hako kudaro, zvinhu izvi zvinongoitika. Asi vairakidza kuti munhu aida kundiudza something, but vaisakwanisa kuti vandiudze zvainge zviri pasi pemwoyo wavo. Vaingorwadziwa. Takachema tose nguva yakati rebei. Takazoudza vanhu kuti mwana ainge ashaika. Vanhu vakauya kunhamo. Tiri panhamo kudaro, ndakanzwa mwana achichema mubath usiku. Ndakamuka ndokubva ndanoona mwana achichema akagara mubath. Ndakamutora, then ndikabva ndaenda kubedroom kunorara mabosi angu. Ndakanoka, but ndakazoona mwana uya asisimo mumaoko angu. Saka ipapo handizivi kuti kwainge kwava kupenga here kwandainge ndava kuita kana kuti pane zvakaitika, handitonzwisisi. Ndakazama kutsanangura, asi murume akabva atanga kutopopota achiita hasha. Akanditi siyana nezvepano, hauna kuuya pano kuzoita kamera, wakauya pano kuzoita basa rako. Zvinhu izvi zvakangoramba zvichiitika kusvikira ndava kunamata. Bosi ndokuzonzwa namadam kuti inini ndainge ndava kuenda kuchechi. Vakapopota vakati pano hatidi munhu anoita zvekupinda chechi iyoyo, unofanira kupinda chechi yedu. Chechi yacho handikwanise kuitaura nezita. Nanhasi ndichiri kushanda pamba apa, but zvinhu izvi zvakaitika zvinondinetsa mukati memwoyo wangu kuti chii chakaitika pamwana uyu. Ende kana kuri kunzi vanhu ava vane mishonga yavakabata, vedare please tell me zvinhu izvi hazvizondi affectiwo here mune ramangwana. Ndakambofunga kuda kusiya basa, but kana ndikafunga kumhuri kwandinobva, kumhuri yekuti vanhu vanotozvitamburirawo, vanotorarama nemari yandinowana pabasa apa, ndosaka ndiri kungoramba hangu ndichingoshingirira. Please mukomanashi, kana mukazopostawo nyaya yangu notify me ndikwanise kuzotevererawo macomments evamwe.
ndiyo yanga iri nyaya yakatumirwa nemwanasikana uyu. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Ainash nenyaya yangu ndokumbirawo ndisire kugroup. Nyaya yangu ini yakatisiyana nedzevamwe, but pabasa pandoshanda panoitwa nezve garden service. Vachitwa nezve garden service, pane varume nevakadzi. Panoitwa mateamwork. Saka pamateamwork timu inenge ine vanhu 3. Timu ine vanhu 3 inenge ine vakadzi 2 vanopusha anoema lawn mower, koita mukomana munhurume anenge achishandisa ino brush cutter yekutora maedges, achicheka maedges. Saka timu netimu pazuva inocheka dzimba 5 kumajaradha evarungu. Kozoita kune vamwe kwandinosaidira ndoshandirawo inini vanenge vachiita nezvemaruva, vanonoklina maruva, kubisa mawidzi kana kutrima maruva ipapo, trimming, cleaning yose inongoitwa pamba. Isusu tinoshanda tichiita zvecleaning netrimming. Hatishande dzimba dzakawanda, munhu anongoenda paimba 1 pazuva. Dzimba dzatine tichienda futi ndo dzimba dzinouya ava vematimu ava vanenge vachicheka bundo. Saka paunenge uri vanogona kusvika, kana kuri kuti varungu havapo, ndonenge pamwe nemaki unovavhurira vosvika voshanda voenda kuimba yekupedzisira mberi vachienda kudzimba kusvika dzavo dzakwana dziri 5. Saka zvazvinoita manje kuti pavanouya kana varungu vazhinji kuno kuDurban, varungu vazhinji muna December kumaholiday vanouya vachibva kune nzvimbo dzakasiyana, vanouya kunokuva nedzimba dzavo dzemaholiday. Saka ndokwavanenge vari kumaholiday kunoku. Pavanouya kunoku vamwe vacho vane moyo wakanaka, vamwe vanotipa mari yeChristmas, vamwe vanotenga kudya, vamwe vanoda kupa dziri nhumbi, zvongosiyana nevarungu. Vamwewo ndo vasina chavanoitawo. Saka pane vamwe varungu pandoshanda nechipiri chega chega. Kana varipo ivo varungu ivo vanotenga, vajara kusenga nyama nemarose necold drink. Manje varungu this time pavakauya havana mbobvira vatenga nyama, vaingotenga uyo cold drink, kutenga nemarose. Saka zvinoitika nezvekuti pachipiri pa panoshanda inoenda ari makuseni, masikati ndo panozonosvika imwe timu ichizoshanda. Dzimwe nguva inochaisirapo inenge yakwanisa 5, imba ichi 5 yava apapo. Dzimwe nguva inogona kudosvika iri number 3 yosvika yoshanda yoenda. Saka musi uyu vhiki rapera, noti vhiki rapera musere, mavhiki apera yawo muna January varungu vachiripo. Vakauya vaiziva kuti vanouya pandoshandira ipapo. Vakauya nekukasira, timu imwe yakakasika kusvika, yakauya nekukasika. Yasvika nekukasika, yakasvika about 5 minutes to 1 toenda kulunch na 1 o'clock. Saka ivo vakasvika vakadosvika vakadofamba kumberi kwemba kuti vaone kuti vavapo vaone kutorawo kupawo chikafu. Saka ivo pavakaonekwa uva 5-2, inini 5-2 ndandadopiwa marose angu 2 nehafu yekoko. Saka ivo pavakapiwa chavo chikafu hanene nazvo ndambozvitaria, nekuti pavakapinda ivo vanogara kumusoro sevanhu vanenge vachigona kuzopfuurira, ini ndanagara hangu kuzasi kumberi kwemba vava nemumvuri wakanaka. Saka vandakagara ipapo, mukomana wanoshanda naye akabva adzira kwandaviri. Ndangoti semunhurume aona kuti kugara nevanhukadzi hazviiti, pane mumwe munhurume vaiva zogara neni. Saka paazogara neni pane zvakawanda zvakamboita. Akatouya akatogara, ndobva inini ndandine chikafutini changu chandandakabata, lunch box yangu yandandakabata yanga ine nyama mukati, nanye nyama yakadoti wande musi wacho. Ndasingadozivi kuti varungu varipo, saka ndakabata chikafutini zvodei ndaiziva ndingadai sina kuchibata because ipapo panodyiwa. Saka ndakadopawo mukomana uyu pakazogara neni peace, ndikadomunungira nhindi, ndikadoti nyama, akadoti mufesi wangu nyama itendi wachitodyawo. Okay, mumuzulu mufesi uyu akadodya, pandakambotika problem. Ndobva pazodzira vamwe maiwo futi, pana mai 2 vanga vasara kumusoro, vakauya vakabata tray ne 1 roll ne cold drink iri mukota ye 2 liters yecoke.
achindipa achiti ezvi zvako ndikati kwete ini zvangu izvi ndade kupiwawo inini tataona zvakadewandisira ndikati zvangu ndinazvo kanzi okay havachavambotaura zvakawanda saka next week chipiri chinotevera chacho ndo pakazotanga dambudziko indi andava kunzwa Gumbo kubva chipiri icho pachakapfuura ndakazotanga dambudziko kunana China. Gumbo rangu rakatanga kungorwadza shoma ndangofunga pamwe ndabayiwawo pamusoro petsoka ndabayiwawo so ndiri kana ndakadogara ndega ndoenda pamulemon ndotsvaka munzo ndoya ndingozvibaya ngozvitumbura ndida kuona kuti chii chingava chakandibaya but hapana chandaiwana zvangu. Weekend yakapfuura Monday Tuesday pandakadzokera pamba ipapo pandadoshandirapo pakauya imwe timu isiri iya yakauya musi wekutanga varungu vavatoenda futi ipapo ndobva patanga ngudongondiseka vanhu vanongositawo majokes nawo kana vakauya pane chishandirawo dzimwe dzenguva vatanga dondiseka vachitoti iwo nemwoyo wakaipa wachitotaura nechizulu vachiti ukohlakeleka abiwe nemwoyo wakaipa wakanyima vanhu nyama pavakauya kuzoshanda panachiti nyama rini sviko last week pavakauya vamwe vanhu vachizocheka bundo panapo wakavanyima nyama ndikati handirangari chivanyima nyama yandaiva nayo ini yaive chikafu tini changu ile futi imwe mufesa yaitova pano ndakatomupa pisi zvikanzi akadogumbuka zvakatoipa vanhu yavo nekuti pisi yawakadomupa noti akadonipa pisi diki panyama yavapiwa nemurungu unoti kwa nyama yawakapiwa nemurungu haisi yako apa inini nyama yandandabata yaitova nyama yangu saka inini pandakawa zvichidai ndakadana musikana unoshanda mumba mukicheni ndikamubvunza ndikati koiwe last week pane nyama yawakabudisa uchitipa zvikanzi hapana ndopavakadotanga kudotenda kudoti saka ichokwadi because musikana uyu ndiye akati akapiwa chikafu akatifudza akatipa isusu saka ndopavakatendesekawo saka kubva ipapo manje vaidondiseka ivo vachidondetedza kuti kwaya una kuti Gumbo rako razvimba sei nekuda kwekunyima vanhu nyama kwaukaita manje ko zvino ndichadoende kubasa ndichakwanisa ndambozama wangu batsiro kwanhu vakasiyana kuna vamwe madzimai vandambozama kwavari but hapana chiri kuchinja zviri kudongomuka zvakawadzira koitawo vanhu vechizulu n'anga dziri muno dzechizulu ndambofambawo ngambozama kutsvaka rubatsiro but chiri kuchinja hapana kunoenda dorara pasi manje ndichakwanisa nyange kuti ndiri unotsvaka rubatsiro mari adopedza narara because rifanira kubhadhara rindi mwedzi uno mari yadopera ingochajiwa ndichingofungawo pamwe zvingaita but chiri kuita ndo pasina chinhu chandaingodokumbirawo zvangu kutoti kana pane vanozivawo nditi ndasenda foto rangu handizivi kamuchikwanisa kusendegwa foto racho Gumbo rakazvimba handiunzwisisi chironda chitori paGumbo papo chakadokonzerwa neni papasina na chironda ndini ndangonzwa kurwadza ndingofungidzira kuti pamwe pane chinhu chakandibaya saka ndaingodongobaya ndichida kuona chii chinobuda apa pana manje chironda chacho chatokurawo manje chazotokura zvekuda kukura handichazivi manje kana ndichida kutsvakawo rubatsiro kuti denda kutorawo rubatsiro ndawanawo rubatsiro pamwe ndaigona kuwana munhu anondibatsira ndikakwanisa kuti ndidzokerewo kubasa ndiwanewo mari yerendi ndoti ono ndangogara kuti iko zvino ndimuke kukliniki ndambodoendawo kumakliniki unopiwa mapirisi awa avanoti nhlungu mapirisi egreen awa mapain killer ndikapiwa nezvemishonga zvekurabha izvo but unokara ndikarabha ndingodorabha mangwana zvikunamuka zvakadzirira but hazvirevi kuti Gumbo risingarwadzi ridorwadza zvangofanana hapana chinenge chambochinja asi chinenge changochinja maonero chongotiwo Gumbo racho rakadzirira nyange ukadoona zvezviri rakadodzirira nenyaya yekuti ndenge chingodoritova asi marwadzo iwo chayo haadziriri marwadzo anotowedzera ikona nyange kuti ndibude ndiende unoweta pakaipa ameno kadenda iwanawo munhu anokwanisa kundibatsira wanga munhu wechivanhuwo kana angawa wechechi handiketi kana ndangodongokumbirawo rubatsiro zvekuti nditsvake kuti anongozvigonawo but mariwo pasisinawo kana be pane kukwanisa anokwanisa kuzviwana kuzvigonawo kana kuti unozondichajawo kana azodzokera kubasa ndokwanisa kubhadhirawo inenge zvingovafanja ndingodawo kuti ndikwanisewo kuti ndishande ndinotenda.
ndiyo yanga iri nyaya yakatumirwa namukoma vedu ava vedare. On behalf of mukoma ava ndiri kukumbirawo kuti kana kuine anokwanisa kuvabatsira especially panhau dzerenti idzi, please uyai kuinbox kwangu tione kuti mukoma tingavabatsira sei. Saka hanzi ndinogara kunonzi kuport Shepstone iri under KwaZulu Natal, hanzi ndinogara munonzi muMargate iri pamuganhu weEastern Cape neKwaZulu Natal. Picture iro ramanga muchiona ndiro picture ravakatumira, hanzi ndizvo zvaita gumbo rangu vedare. Please ngatibatsirei hama yedu iyi kana zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.